anoti chitoita unoti kaka. Ina kupedza kugeza. Atireka ende manye kule mto ready kudhara kati. Atinobarwa kule. Ya, ndana kobra yakachongwa nasaiwa. Iyo kana kuisa nekobra yako nguva yekuti ndakugeza zvemani. Nechizoti zvangu quality. Anikubona zvinokatozorapa. Tese mone shena iyo. Polish and shine. Sakaita mari nejira for you. 4 zig akati. Kana musawari kwegaba rangu rari yamundipe 5 zig. Ah, gabari yangu pana maikaria. Aiwa, chipiri na mai customer nakaida ningi papa. Aiwa. Gabari yangu ona. Nekamvura. Ah, shobola kuneutaka uyu. Nezuva racho naye basi holiday. Ndakasatokangano ya nemvura. Jesus! Say the eyes they pay me and they waiting me. Oh, sorry. Don't cry. Usimweni. Oh no. Mumu man. There is God. Asiangeri. Nakachongwe. Foni makaona kupi? Foni. Foni ndakaiteka kuna Boston akahose. Warari. Unozoto kapinda muharare pana benki endi Chinoy Street. Pa Golf Complex na room number F7. Kungobata Boston aka pa namba dzavo. Boston aka vanotengesa mafoni akachipa. Mafoni kwa Boston aka chakanakira sei munotengesa kubhura. Munoona weigadzika moisecho pamaisiya. Iyi foni inotokuripota kuti iri panzvimbo pakati. Inotokudza kuti iri kwakati iri kufamba so. Foni yo chero kabiwa chero kaisa mubhazi chero kaita sei. Foni yaunotenga ku Boston aka hakuna kwainoenda. Airasike. Iyo chero kada kuirasa aidorasike. Ende ivanokupa ni guarantee. Ende mafoni avo akachipa Boston aka ihose osvo ndosaka kwanzi Boston aka uchi Hose. inini anoona ndezvimwe mambambai ndikaifutsira mbambara mistake so chero rege jaikadonhera pasi ndikairimira kudai inotondiudza kuti foni yakafutsirwa itori pakati chero ikabiwa pano panyumba pana inodzoka foni kwa Boston aka no zvakanakira mafoni ende price dzavo maprice ehose price avatengese maprice aya edu atotengesa nawo mafoni emuno matotendera vanotengesa nemahose price avatengesi neprice yekutengesa vanotengesa neprice yehose aiwa mafoni aya izvezvizvi chero ndikaisa mvura inobata network chero ndikaisa pasi pezuva inobata network chero ndikaisa kumunda kwangu ini kwandori mambamba inobata network ndokatotenga foni hatitenge foni kwese kwese ndototenga kwa Boston aka ndokanotenga foni yangu Sabula ndichida ini. Ndinoita sei? Ndinotokwira kwenda sezva makaita imi vanotengesa kobra kungobata Boston aka panamba dzavo Boston aka ndikudawo foni yandakaona sei navakachongwe handitika wobva watotumira mari yako vanokisa foni yako pabhazi uri kokonga kwamutare kwaguti kwamarombedzi kupi kwese kwauri tirobhula wai kwanitutu zetu handiti vanokisira foni uka uri kukariba vanokisira foni bedi bridge kupi vanokisira foni yako pabhazi ichisvika akachongwe. Bana ntenga mafoni kwa Boston aka. Aiwa, ndobhatarisa. Handosei. usakamwa Boston aka Ashu. paGolf Complex room number F7 Golf Complex pana Banks and Chinoy Street muharare Ora itakachongwe. hey